Ngaigarei pasi. Inonzi pressure zero. Makadi baba. Makadi. Tiri bwino. Muri bwino. Mabva kupi? Mozambique. Mozambique. Varovere maoko. All the way from Mozambique. Mauya nani baba? Ndauya na akazi wangu. Akazi wenyu? Awali hapa. Oh, awa. Uwani? Awa. Varovere maoko akazi wao. Uwani aripano. Makadi mama? T Freddy Prophet. Oh. Nani? Ndoda kuti nditaure pamusoro. Muri kunzwa zvandotaura here baba? Shona munoinzwa? Ha? Hawainzwisise. Havainzwisise? Oh. Mabda kuti nada? Shona munoinzwa? Nada papa. Nada. Ndapinda munyika yeMozambique asi ndokubva ndaenda kunoita kunge kune board rekuticha kana kuti re-education. Ha? Liripo. Muripo here kana ndoko vanoshanda? Ndikwa mukomana wangu anoshandireko. Ko baba? Wanoshandira iko akuona wese washandiwe ipapa. Ndo mukuru weboard re-education. Amen baba. Asi ndiri kuoneswa vakapromotwa. Amen baba. Pane position yavakapiwa. Amen baba. Zvino paposition yavakapiwa iri kuita mutauro. Amen baba. Nokuti kune mumwe ari kuita kunge asiri kuida. Amen baba. Saka ndanzina Jehovha ndevaitire munamato kuti vagare nekuchengetwa pabasa ipapo. Amen baba. Nezita raJesu. Ko anonzi Janet ndiani? Mwana wangu. Baba mwana wangu wachidreams kana. Ndiri kuoneswa akashitakura ndeubuyu. Janet wacho. Asi ndiri kuoneswa Janet anoita dambudziko rekurwara. Amen baba. Akambenga ari muchipatara akabuda majamani. Akabuda nemusemanti. Hadzina Jehovha aporeswe nezita raJesu. Nekuti ndiri kuoneswa kuzvitakura kwaakaita pamuviri painapo is 7 months. Amen mama. 2 weeks. Amen mama. Kureva kuti yakuvavarira kupinda mu8. Ndichioneswa in the realm of the spirit. Ndaoneswa Janet mudumbu make aine bridge. Ndora ndatumwa naJehovha kunzi rikanzurwe kuti azobata mwana mupenyu. Amen baba, yes baba. Asi pane mumwe mwana wandiri kuona ari kuita grade 6 ndeubu. Florence baba. Yes baba, kuita grade 6 Gorolino baba. Asi ndine mumwe wandiri kuoneswa Philip ndeubu. Ye police baba. Yes baba. Kureva kuti mimi nevana venyu machengetedzwa mama. Amen baba, yes baba. Baba vanzi vachengetedzwa kubasa. Yes baba. Zvinomesa mukachema zvinoita here? Baba, ndingafungisi ndoti zvasvika nzvimbo ino baba. Mamsingazvifungiri? Tangoona somo mama. Asi Philip mutendeka ndiye atiendai munoona munhu waMwari. Amen baba. Ukaona mukadzi nemurume achichema kudai kuziva nhamo yavo. Uye havana kubva pano vabva kuMozambique. Zvanaka nezita raJesu. Garai. Ndangofunga kuti ndiende kuoverflow kune vanhu vasingaombere. Zvina kundiitira zvakanaka. Goodness yenimesi iriyo amana tifred bata mutumwa uponeswa. Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Special Sunday tina Prophet T Freddy musi wa 29 June 2025. Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare.
musi wa 29 June, special Sunday 2025. mwine munhu wamwari Prophet T Freddy kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy anoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.